Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages tichingokukurudzirai kuti kana manga musati mamboenda mukanodongorera kuchannel yedu yeZim Confessions Backup, please chingoenda ikoko mubva mangonodongorera, nekuti tichange tichizoposta maepisodes pano zvekare tichipostawo neikoko kubackup channel yedu. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinewo nyaya yangu iyo yandiri kudawo kuti munge muchizondiposterawo paplatform penyu. Inini ndiri mukadzi ane makore 40 ekuberekwa. Ndine dambudziko rekuti murume wose anenge andiroora anobva angoshayika. Kazhinji kacho kana ndikadanana nemunhu kana ndikazotanga kugara naye, the moment yekuti munhu iyeye wandinenge ndava kugara naye, then anozongotanga kungorwara. Mukunorwara kwake haakwanise kuzopora, anobva azongoshayika. Zvinhu izvi mukoma zvatova ne3 times zvichingoitika. Asi kana kuri kunze ndikangopindawo murelationship nemunhu, tinonyatsokutodanana pasina kana problem, as long as munhu iyeye asina kana pfuma yake yaanenge akambonobvisa kuhama dzangu. Nekuti mukoma Gogo vasati vashayika vakasiya vandiroodza kune umwe mudhara wacho akasoshayika kudhara. So zvakaitika mukoma kuti inini ndinge ndichizozvarwa, hanzi ivo Gogo vangu vainge vasingadi baba vangu, because ivo baba vangu vainge vatori mufundisi, vainge vachinamata. Saka Gogo vainge vasingadi baba vangu. Amai nababa vangu vakasangana mushure mekunge amai vangu hanzi vainge vashanyawo vachiuya kuHarare, ndo pavakabva vazosangana nababa vangu. Ivo baba vangu panguva yacho iyoyo hanzi mudzimai wavo ainge akashayika, then ndokubva vazochisangana naamai vangu. Vakati vasangana kudaro panguva yekuti ivo baba vainge vava kuda kuuya kuzoroora amai, hanzi panguva yacho iyoyo amai vangu vainge vatori nepamuviri. Then Gogo pazuva racho rekuti baba vainge vachiroora amai, hanzi Gogo vakabva vazotanga kuchema. Vachema kudaro ndokubva vazoramwa vachiti vainge vasingakwanisi kugamuchira mari iyo yainge yaunzwa nababa vangu. So ndokuzomborambana kwakaita baba naamai vangu. Baba vakabva vazombodzokera kuHarare, then amai vakabva vazongosara vagere kumusha naamai vavo vanova vari Gogo vangu. Asi pamuviri paya painge pakatakurwa naamai vangu, hanzi pakazongoita zvekungotsakatika zviya zvekuti vakangomuka, mimba iya yangonyangarika. Then ivo baba naamai vakabva vazotanga kutaurirana sevanhu vainge vachidanana, vainge vakatoita zvekurambaniswa naGogo, not kuti vainge vakasangana nemaproblems murelationship yavo. Saka vakabva vazotanga kuita zviya zvekuhwandirana. Hanzi baba vangu vaitodhiraivha vachibva kuHarare vachiuya kumusha, then hanzi vaizotsvaka kwekuti vange vachigara. Pose ipapo vanenge vachitaimirana naamai vangu, kuzosvika baba vangu vazomitisa amai vangu in secret. Inini ndokubva ndazozvarwa. Asi mukoma ndakakura ndiri munhu wekuti pavazukuru vose avo vainge vagere pamusha paGogo, ndini ndainge ndakavengwa naGogo zvisingaiti. Mushure mekunge ndava kuma 13-14 years ikoko, ndo pandakatotangawo kutoexperienza chinhu chinonzi rudo rwaGogo, but ndakakura ndiri munhu wekuti ndainge ndakavengwa naGogo zvisingaiti. Ende ndakati ndichinozvarwa mushure mekunge amai vangu hanzi vainge vauya kumasungiro, then Gogo hanzi vakabva vazoramba kuti amai vange vachizokasika kudzoka kuna baba uko kwavainge vachigara kuHarare. Saka amai vakazogara kumusha for about 1 year. Kudzamara Gogo vazoti mwana uyu akura chimurumura. Amai vakazoti vandirumura ndokubva vazondisiya ndichigara naGogo.
ivo amai vakabva vazodzokera kuHarare, zvekuti kukura kwangu kwose mukoma handina kana kumbogara ndakwanisa kuti ndinge ndichispendawo time nevabereki vangu, and the way yacho vabereki vangu yavakazofa nayo ndainge ndava kutofungidzirawo kuti right now vabereki vangu vainge vava kukwanisawo kuspenda time neni, because panguva yacho iyoyo vabereki vangu vachizonoshayika gogo vainge vava kurakidza kuti ivo vainge vava kuda kusunungura moyo wavo, but unfortunately vabereki vangu vakabva vazoshayika in a car accident. Asi ndakakura nagogo, then vabereki vangu vakazoshayika pandainge ndava ne12 years. Zvakaitika ndezvekuti baba naamai vainge vakauya kumusha, saka vakabva vazotaura nagogo vachiti ivo vainge vachida kudzokera neni kuHarare, but gogo vakabva vazotanga kupopota vachipopotedzana nababa vangu, nekuti baba vainge vakabvunza gogo kuti ko why vainge vakavavenga kudaro, nekuti ivo baba vainge vakazama kuti vange vachiita zvose izvo zvinotarisirwa kuti mukwasha ange achiitira ambuya vake, nekuti baba vangu ndo vainge vachitongochengeta tingatoti dzinza rose rekwaamai vangu, still gogo vainge vakavamaka. But I think kuti nhau yekuti why vainge vakamakana inhau yekuti baba vangu vaiva munhu ainge achinamata ari mufundisi, saka vainge vasingakwanisi kunyatsokupindirana nagogo vangu. Saka ivo gogo vakabva vatanga kupopota vachituka baba vachiti iwewe wandituka, saka ndava kutosiya musha wangu, ndava kukusiyira musha wangu, ndava kukusiyira zvipfuwo zvangu zvose. Gogo ndozvavainge vachiita, vaingoti kana vakatsamwidzwa neuyo munhu anenge avatsamwidza vobva vatomuramwira, vainge vasingatani kuramwa musha wavo, but on that day zvainge zvitori wese, because gogo vakati varamwa semazuva ose. Pavakabuda vanhu vakangofungidzira kuti zvimwe kuda gogo vachadzoka, zvainge zvichingonzi kukura vanodzoka havo. Asi vanhu pavakaona kuti zuva rainge ratovira gogo vasina kudzoka, izvi akakainge katori kekutanga, because mazuva ose avaisiramwa musha vaikwanisa kungoramwa musha maybe zvema2 hours vobva vadzoka, but zuva iroro mukomanashe kunze kwakatosvika pakunovira gogo vasati vadzoka, ndo patakabva tazonzwa nevamwe vakomana avo vainge vachishandawo mumaraini medu vachiita zvekufudza mombe, vakabva vauya vakati hanzi vainge vakaona gogo vangu vachikwidza mugomo. Then takatombozama kuti tinge tichienda kunotsvaka gogo, tainge titori nevakomana vaya zvekare nevamwe vanhu vakuru vemuraini redu, asi gogo takabva tazovashaya. Ndinofungidzira kuti vanhu vakuru vakazotoburuka mugomo, it was somewhere kuma2 kunze kwava kutonoidza, hanzi ndo pavakazovaona gogo vangu. Asi gogo pavakavaona hanzi vainge vakagara pamuromo werimwe bako, ndokubva vaudza vanhu kuti kana mukangoswedera padhuze neni ndinozvisungirira, nekuti hanzi vainge vakatobata tambo mumaoko avo. Saka vanhu vakabva vazongoburuka mugomo semaudzirwo acho avainge vaitwa nagogo. Gogo vakagara mugomo muya kudzamara baba vazodzokera kuHarare, because amai vainge vakati, because ivo gogo vainge vakati handiburuki muno mugomo kudzamara adzokera kuHarare achisiya mwana wangu nemuzukuru wangu, nekuti ari kuda kunditorera muzukuru wangu. Saka baba vakabva vazotaurwa navo nevamwe vanhu vakuru vemuraini kuti ivo ngavafanirwa kumbodzokera kuHarare, then amai vozotevera neni. Saka ivo baba naamai handizivi kuti vakazoronga sei sevanhu vainge vachidanana, nekuti ivo amai takazongoona kuti amai tainge tava kusavaona. Amai pavakatsvakwa ndo patakazonzwa nevamwe vanhu vainge vari kumagrosa vachitaura ivo kuti vainge vaona amai vangu nababa vangu vose vainge vari mumotikari yababa, zvichirakidzira izvo kuti vose vainge vafunga kuti vange vachidzokera kuHarare vari pamwe chete. Asi sezvisinei mukoma, ndingangotiwo maybe nenyasha dzaMwari
vakabva vazondisiya behind, because dai vainge vakanditakura neniwo ndingadai ndakaparara paaccident iyoyo yavakazosangana nayo, because ivo vakangobuda vari 2 vachibva kumusha vakananga kuHarare. So takati tanzwa kuti izvi ndo zvainge zvaitika. At that time tainge tisati tatombonzwa nezvekufa kwaamai nababa, but chatakatanga kuona ndechekuti takaona gogo vachidzika mugomo. Vainge vachiita zvekumhanya, ende mamhanyiro acho avainge vachiita avaimbofungidzira kuti ndigogo vaya vainge vachingonzi vakura vainge vachimhanya kuita kunge mwana wechidiki chaiye. Nekuti pamusha pagogo unoti kana wakagara paruvazhe unokwanisa kutoona zvose zvinenge zvichiitika mugomo. Kana kuri kunzi pane munhu anenge achiburuka mugomo unonyatsomuona. Saka takati takagara kudaro ndokubva tatoona kutoti avo vainge vatori gogo vainge vachidzika mugomo vachiita zvekumhanya. So then gogo vakazongoti vachinosvika paruvazhe paya ndokubva vazotanga kuchema. Vaichema vachiridza mhere vakanditarisa vachiti, ko ndaiteiko nhai Mwari, ko ndaiteiko? Panguva yacho tainge tisinganzwisisi kuti ko ivo gogo wai vainge vachichema vakanditarisa vachiridza mhere vachiti, muzukuru wangu, ko ndaiteiko nhai Mwari? Then ndo patakabva tazonzwa shoko rerufu zvichinzi baba naamai vangu vainge vaparara mucar accident. Hanzi baba vainge vakarova madhongi maviri. Mushure mekunge varova madhongi aya maviri, then motikari yavo yakabva yazo-overturna. Vose vakabva vaparara muaccident iyoyo. Saka ivo amai vangu ndo vakazongovigirwa kumusha, then baba vakabva vazovigirwawo kumusha kwavo. Nekuti hama dzababa idzo dzainge dzichida kuti amai nababa vangu vose vainge vafanire kuti vange vachizovigwa panzvimbo 1, asi nenhau yekuti ivo gogo vangu vainge vakamboramba imwe pfuma, saka hama dzababa dzakabva dzati izvozvo zvainge zvisingakwanisiki nekuti baba vangu vainge vasina kupedzisa kuroora. So amai ndo vakazouya ndokubva vazovigwa kumusha. Asi pane chimwe chiitiko chakaitika mukoma. Musi wacho uyo watakamukira tichinzi taifanira kuti tinge tichizoenda kunoviga amai, kune vamwe vakomana vainge variko kumakuva ikoko. Saka vakati vari kumakuva kuya, hanzi vakabva vazoona kuti muguva mainge muine nyoka. Nyoka yacho hanzi yainge iine chuma muhuro. Nekuti vakomana avo vainge vachichera guva raamai, hanzi vakati vachichera ndokubva vazosangana neruware, ndokubva vambomira zvishoma, nekuti vainge vatumidzira umwe munhu kuti ange achiuya kuzoudza vanhu vakuru kuti ndo zvavainge vasangana nazvo. Saka vanhu vakuru vakazoti vaenda kuya pakuzonodzoka. Vakomana vaya pavakati vange vachizoenderera mberi nebasa ravo rekuchera guva iro raifanira kuti tinge tichizoviga amai vedu mariri, ndo pavakazoona kuti pamusoro peruware rwuya painge paine nyoka. Nyoka iyi hanzi yainge iine chuma muhuro. Ukuwo gogo vainge vachingorutsa non-stop. Ivo gogo vainge vachingoti vainge vakabatwa nenyon'o, but vaingoti kana vakagara vobva vatobuda panze vobva vaenda kunorutsa. Dzimwe nguva vaingoramba vakatarisa kofini raamai vobva vazotanga kuchema, asi vaiti kana vanyanyisa kuchema vobva vabuda panze votenderera kuseri kwemba, vobva vazonzwa gogo zvino vochitanga kurutsa. Ichi ndo chiitiko chakaitika apo panhamo paamai vangu, chiitiko chekuti chakakatyamadza ruzevha rwose kuti ko chiko chainge chichimboitika pana gogo vangu. Ndakazosara ndogara nagogo because after nhamo dzaamai vangu dzaitika, then vamwe vana vose vagogo, vana amai guru nana amai nini nana sekuru, vakabva vazongotora vamwe vana vavo vose
vose avo vainge vari vazukuru vagogo vatainge tichigara navo nagogo pamusha pagogo ipapo. Saka umwe neumwe ainge achikwanisa akabva azotora mwana wake, then vamwewo vainge vachigara pamusha pagogo ipapo vakabva vatiza. Chimwe chakakonzeresa kuti vana vagogo, vana sekuru nanamai Inini vange vachitiza inhau yekuti pamusha apa mukoma, nyangwe inini kunyangwe zvangu ndainge ndichida kutiza ndainge ndisina kana option because painge pachityisa, because pamusha pagogo kana ndichiri kurangarira makuva ainge aripo panguva yacho iyoyo pandainge ndichiri kugara kumusha, painge paine makuva 20 awa painge paine vazukuru vagogo, then nevamwe vana 2 vagogo, vana amai guru avo vainge vari vana sisi vaamai vangu. Then the majority yevanhu vainge vakavigirwa pamusha apa dzainge dziri hama dzababa vangu. Painge pachityisa mukomanashi pamba pagogo. So ndakazoti ndava ne14 years, then gogo ndopavakabva vazondiudza kuti sezvo ivo vainge vachembera, vainge vachida kuti before vasati vashayika vanditsvakire murume uyo wavainge vachida kundipa, vachiti murume uyu ndiye aizosara akanditarisa, sezvo ivo vainge vachiti inini ndini ndega ndainge ndiri muzukuru wavo, nekuti gogo vakabva vati ivo vainge vakatorerwa vamwe vazukuru nevana vavo. Then vakabva vati ndini ndega ndainge ndiri muzukuru wavo wemachokwadi, saka vaida kuti vange vachizosiya vanditsvakira murume. Iniwo ndakatofungidzira kuti murume wacho wandainge ndichida kupiwa nagogo maybe ainge atori munhu uyo wandainge ndakaenzana naye, but usiku hwacho ihwohwo vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichienda mumba umo mavainge vachishandisa sebedroom ravo. Vakabva vandiudza kuti murume wangu achange achizouya kwandiri usiku hwacho ihwohwo. Ndakabva ndazopinda mubedroom ragogo riya ndokubva ndazogara, asi mukoma ndakazoshamisika kuti munhu akavhura door kainge katoriwo kamwe kamudhara kemuraini imomo, kainge kari kadhara kainge kakaita kupera basa, kainge kakasakara. Ndokubva kazondiudza kuti kainge kandipiwa nagogo vangu kuti inini ndinge ndichizova mukadzi wako kadhara ikako. Ndakabva ndaramba ndikabuda mubedroom ragogo muya ndokubva ndazoenda mukitchen ndakatsamwa. Gogo vakabva vati kwandiri, ko unotsamweiko mwana wemwana wangu? Pari zvino zvinhu zvose izvi zviri kuitika kwauri haukwanise kuzvinzwisisa, asi nekufamba kwenguva ndichaita kuti unge uchizozvinzwisisa. Ndingangoti kubva musi iwoyo ndo pandakabva ndazotanga kurota gogo. Ndaiti kana ndarota gogo, inini nagogo tainge tiri kune imwe nyika yacho, asi yainge ichidengenyeka. Nekufamba kwenguva ndakazojairira kuti nyika iyi madengenyekero ainoita inhau yekuti nyika yacho iri mukati menyoka. Nyoka iyo yacho iya yainge yakawanikwa iri muguva raamai vangu mushure mekunge vashayika. Nyoka iya yainge iine zvuma muhuro, so mudumbu mayo ndo mataipota tichienda inini nagogo. Taizoti kana tava mudumbu menyoka iya, then taibva tazosangana nevamwe vanhu avo vainge vachirakidza kuti ivo dzainge dziri shamwari dzagogo. Then ndiri kunyika kuya mukoma ndo pandakabva ndazotanga kudzidziswa kubata mishonga yakasiyana siyana, kudzamara gogo vangu vachizoshayika. Gogo vakazoshayika apo pandainge ndiine 16 years, kana kuchikoro ndainge ndava kusatomboenda. Gogo vakati vachishayika mukoma ndokubva ndazobva kumusha ndichiuyawo kuHarare. Ndainge ndatorwa nevamwe vatete vangu mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndisisina munhu ainge achikwanisa kugara neni, because gogo vakati vashayika hakuna kana hama yaamai yakada kuti inge ichizonditora. Saka ndakabva ndazongosara ndigere ndiri ndoga pamba ipapo mukoma painge pava nemakuva awo ainge ava 21 including guva ragogo.